iri kunzi asi kuda kugova matata baba. Baba vaka mwana wavo akashaika. Mwana wavo ashaika. Ndokubva vagova zvimwe zvese. Ndobva vaudziwa kunzi kune zvimwe zvinhu zvakasara ku South Africa. Bhegi rakasara South Africa. Saka bhegi reriya ndobva razouya. Rauya ava vanga vambopa order yekuti vana tete vanove hanzvadzi dzava. Kana rauya torai zvinhu izvozvo. Asi ava ndo vari kunzi vakazomisa kuti musatore zvinhu izvozvo mukwacha yengawe kuno. Ndobva vamisa matata aya. Ndobva arega kuita se. Saka mambo vakazoti matata aya ngaaite se. Ava ngavauye vakanzi vari kurwara. Vakanzi zvekutadza here kuuya padare. Ndozvazoita kuti nhasi vazouya. Asi mambo vakapa judgment yekuti kuchengeta matata imombe nehwai kumusha kwevava vanofanira kubhadhara nemakoti cost anoita 100 US. Ndokubva vanzi vabhadhara zvinhu izvozvo. Vanga vaitonzi nhasi 10 mwedzi wechi10 vanofanira kunge vapedza kubhadhara. Ndozvipana baba. Baba tiri kunzwa kuti tiri kunyatsonzwisisa chaizvo kuti muri kukomplena kuti nguva zviri kutaurwa handizvo. Makasununguka kuvakwirira dare vari kukupomerai nekuti mhosva kuvapo yatovapo kare nokuti matata nanhasi akachengetwa. Saka hapana chinokuteedzwa mutongo wamambo nokuti matata asati aparadzwa. Asi kana muine kumwe kutaura kunoita sekuti imimi muri kupomerwa ndelaikeka makuchikwira dare muchikanangana naari kukupomerai. Asi mumhuri menyu inotungamirwa nemi musababa mune mhosva munyika muno yokuchengetwa kumatata. Yes. Areruwe. Ndati mazvinzwa zvazvo zvatataura. Mozotaura zvinhu. Alright, taurai zvinhu. Ini ndiri kupomerwa naChishashe. Handina kubvira ndataura kuti kana bhegi rauya ana atete vanoziva kuzotora bhegi. Kwete. Makati kudini bhegi? Inini ndini ndakatovabvunza. Ivo havana kubvira vanditaurira kuti kune zvinhu zviri kuSouth. Asi ini ndini ndakacherechedza pazvinhu zvandakaparadza zvamwana wangu. Ndikati naimi pazvinhu zvaparadzwa apa handina kumboona plate kana kapu kana spoon yemwana wangu. Asi anga asinawo kitchen yake. Ndichivabvunza mukwasha amira apa namai vake. Tikubatsirei baba. Tisaitaura nawo yachisidare. Toda kuti Chishashe wenyu pasaidi zvishoma shoma. Dare raitongana Chishashe wenyu haana kukwirirai midare. Akakwirira munun'una wenyu dare. Sorry ndichimbokubatii ipapo. Merende vaverengere pana. Akamhangarirwa anonzi Christopher Sosa. Christopher Sosa ati ndine mukoma wangu anonzi Isaac Sosa. Munonzi ani? Munonzi Isaac. Very good. Ndiye ari kuramba kutora nhumbi dzakasara. Kota naChishashe. Siyana naChishashe. Ndizvo ndatichiti mubati. Vanhu vada kuti tikuonese kuti naChishashe havana kuti imimi. Kwavakatora zvakabuda pachena kuturidza kumun'ina wenyu kuti vachiroora mwana wenyu kana kuti hanzazi. Vakamuona kuburikidza nekumba kwemun'ina wenyu. Ndivo Tezvara vavo vaizi vave pedyo. Saka ivo vakaenda ikoko vachipa pressure. Munumwe akati no pamusoro pangu pane mukuru. Mukuru ari kuti. Saka kureva kuti simba rokuti zvinhu zvichiparadzwa zvakamiswa nemi. naye vatongi ivo vanga pamusoro vanga vachida kutaura kuti ndakati hapana mapureti hapana chika ko pazvakazonzi zvauya makazoti kudini pavakati zvauya ndakati ko uyai nazvo. Ini ndakataura kuti kana zvauya uyai nazvo. Handina kuvati hanzi vana tete vachaustora zvinhu. Ndakavati kana zvinhu izvozvo zvawanikwa. Ko zvinhu baba kana zviri zvinhu zvokugovewa handi zvinogovewa pakagovewa zvimwe here. Sokuziva kwangu inini ndakati mapureti iwayayo tatoagova tatoparadza hatichadzoki kuzoungana futi pano. Tatoparadza zvinhu zvese. Mashoko enyu tiri ari kuwirirana nemashoko akataurwa. Mapureti kana auya ngaateerera zvimwe. Teererai titaurese. Mashoko enyu nemashoko akataurwa pano pamberi padare zviri kuwirirana. Tatoparadza tatopedza kana zvinhu izvo zvauya anasisi mutorai zvinhu izvo. Ndozva ndiri kuramba kuti ndobva sunga kuti ini wadare kutaura chokwadi pamberi paMwari. Vasosa maita zvakanaka. Pamakati taparadza tatopedza handizvosvere. Mukati kana zvauya mozodii? Mozoteera nazvo mukwasha unoteera nazvo kumusha kwangu.
hatina kuti anzana uyu munin'ina wenyu aizoti sei mukoma wangu anonzi Isaac ndiye ari kuramba kuti zviparadzike baba tichiwedzera zvekutaura ndo pane nhau yemubhadharo yeroora yakapinda muhurukuro dzenyidzi. Ndakati pamunouya nezvinhu ndo nhau yakasunga kuti matata asaparadzwe. vakangozvityira aiwa munin'ina wenyu akapupura ndikumbira udare uraigatirayo pamusoro chimbonimzwaiwa inini zvakanaka mambo vakati imimi kuda pfuma kwenyu kwa hakuna kushata because mune raite kupa pfuma yemwana wani wenyu asi mambo chaakavakavadzamai ndechekuti ava vaikwanisa kukwiridza zvinhu mubhazi pasina hama yemukadzi yemufi chishora chedu chemuno makonda hachitendi kuti urongedze nhumbi dzemukadzi vatete vake vasipo kana munun'una wake kana mbuya vake saka imimi ndopa vanhu vamakamisa ivavo vakati pamanje tinekwira tichitenda zvitiri nezvani zvarongedzwa nani ndo zvakasandira kuti zvivizo zviya matata manje ndipakaita dambudziko kuti vachizotaura zvinhu zviye zvauya uyai mutore vakapamhaya kuno kudai vakataura kuna Christopher ari kutotenda kuti chokwadi Christopher akavaudza kuti mukoma vakati munowana zvokumusha Christopher akavayeuchidza kuti mukoma vakati munouya nazvo kumusha baba dare panapa tinganetseya secretary nyaya yakapuwa mutombo avava kana munizva muna kunzisaka aiwa vakwiri dara uyai nemunin'ina wenyu musi wa7 handizvozve asi vakatonzi asi matata medu ane mhusa because achiri matata patukuita apiru ina handinamisa matata handina kufamba kamisa matata ivo vakachengeta matata ndovane mhosva yekuchengeta matata vati vakazvigarire isati vazive motaridza vakagariire inazvo ini ndavati uyai nazvo iyi yapera isi takataridzwa imimi ndimuvatambidza zvinhu zvokusauti zvandisingazive zvinhu izvo ndichazviramba maita zvakanaka chavarambira zvinhu zvemwana wangu ndakaparara zvavakuda kundipa inini handichazvisi kana zvimwana wangu ndakati ngazviuye kumusa kwazvo vakatyei vakuda kumufosa kurudare kumatatidza ari kutonga ndimi here kandisi ndikuita apiru totsvaga mari yakasara $35 titangidze amai ivavo nemwana wavo ndoda kuvachallenja zvinhu handiti vakanzi vabhadhara futi mombe nebudzi yematata izvi zvinouya kuno kuna mama saka ndio nyaya yacho iri kutaurwa amai vanga vaida kunzwa judgment ndiye kuti avanoparidza zvizvo saka imbamirai imimi musiwe mitaura nemumwe 7 panapa veve vasamira zvakanaka vairamba kuti vanenge mune zvikamu zvakasara mbichana futi handizvo hatina kuzviramba saka makazochova here kuvapa aiwa kuti tisavape manje pane makakatano evanhu 2 ivava vanani ivo vandakaya navo pai aiwa zvese zvapera avati ndini muridzi womwana iye uyanti wamwana kune vava varoda mari yavo pfuma yavo yavakati ngazipedzisiwe saka manje zvini achida kuti zvijeke ishe wangu ndoda kuti ndikukumbirisa ndoda kuti zvijeke nokuti ava vari kuti vada mari yavo handiti vaya vaifuti vanenge vachida kuti mari yavo nokuti bepa rakanhingina rakasainwa repfuma yakachajwa nevai vandakaya navo panapa vaya saka ava kudaidzirawo yavo pfuma saka ndoenda kunoroora kunzvimbo 2 yainawo kumusha hamuna kuuya nawo ndikakumhanyisa yamai ini ndakataura jekerere hamuna kupuwa nguva yekutaura baba ndikati vachajei baba nyeperwa inini pamusoro muna hanzvadzi dzenyu here moenechajei baba waemega zvamaakuchiita manje mimi maakuzomirira mambo kana wadzoka kumitingi voita kuti hanzvadzi dzenyu ivepo yoenda kumba kwavaenorongedza matata ava vanemi nehanzvadzi yenyu munosiyiwa kumusha nematata ava vakwanise kusumudza hembe dzemwana wenyama
pasina amenyi Zumuroza. ine munoza kuti shuwa imimi mune zvamukaita pamwana wenyu asi mufunge nyaya yekutirwadza ndeyekuti imimi nemunin'ina wenyu baba vemwana weyu vakafa ndakambotaura last time munin'ina yaitaura rapo zvamuita izvozvo ndikati muri kuita utsinye nekuti hasi mwana wenyu mese muri vapenyu dai ari wenyu chaike musikadai musikataura zvamukuita izvo ida musingazotsitsi nemwana womufi mekadhima tinoti waindire kusouth africa ngati muurayi noti matoka amutaura paona kuomesera but imimi mwana uyu mkwasha handishungudze matare ebhimosati ndinyepera chii chakavaremera kuti vawe nemapureti acho kumusha takavati kana mapureti amashota mauya nawo teerai nawo kumusha kwavo saka makauya ndika kumhaisa bhadhari mombe inini ivo zvavakachengeta matata ndova nemhosva ivava baba ndabvunza sokuti vadzimai venyu vauya avanimirire mamba makondakuchengetwe matatamuidzwa ndokatoramba ndakafikwa manje ndikuchema akutsvaka zvokuti hangu baba mukuru hausiyo muridzi wemwana